Muupenyu kazhinji nyaya dzatinonzwa ndedzekuti munhukadzi anenge achinetswa nemaspiritual husbands. Kashoma kana kuti zvichida vamwe atitombobhilivha kuti kune chinhu chinonzi spiritual wife chinogona kutomenda munhu wemurume kuti agotadzawo kuwana munhu wechidzimai. Murume anogona kunzi aiwa haasati ada kusetla, murume pamwe aiwa mari haasati aiwana, murume pamwe aiwa haasati akuda kuti agare nemudzimai. Asi paine mweya watikutaura nezvawo maspiritual wives. Zviriko here izvi kana kuti kunyeba? Zviriko here kana kuti isusu sevanhu vechirume nekuti tine pride hatibvume kuti aiwa unokwanisa kutomendwa nechinhu chinonzi maspiritual wives, kana kuti tinomba tichingoti zvinhu zvinowanikwa kumadzimai chete. Ngatisangane pano pachirongwa paSly Media patinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana. Sekutaura kwatinogara tichiita ndechekuti kana musingakwanisi kutiwana pano paSly Media, isusu tino cross poster kune mamwe zvakare masocial media pages munogona kutiwana tiri ikoko. Asi kana musingakwanisi kutiwana paFacebook tinenge tiri paYouTube. PaYouTube tinoonekwa zvakare pane mamwe masocial media platforms akaita seTikTok, Twitter, Instagram pamwe neLinkedIn. Sekutaura kwandaita nyaya yatutaura nezvayo pazuva ranhasi ndeyemaspiritual wives ari kutomenda varume. Apostle makadi? Ndiri pangu makadi mukoma Robert. Kazhinji nyaya dzatinonzwa zvichida even kana uko kwatinomboenda kumachechi uku tichinzwa ma-men of God nema-women of God anenge anyonyotaura nenyaya yemaspiritual husbands. Handiti hatimbendei pamunhu murume anokwanisa here kusangana nedambudziko here kuti anogona kutomendwa nemaspiritual wives? Zvakatozara kuvarume izvozvo. As long as paine spiritual husband chinotofamba nechimukadziwo chacho, handiti ka chikwambo chechikadzi. Saka zvakatozara kuvanhurume, and zvinhu zvokuti vanhurume sometimes vanenge vasingadi kana kunyara kuzvitaura, but ndinoona kuti zvinhu zvakadaro zvinoda kufumurwa. Kutoti ndarota mukadzi angachida kutorara nini, handiti ndarota mukadzi kana kuti tatorara, handiti nekuti maspiritual husband, maspiritual wives mashandira anoita anogona kushanda pakuti mukomana kana kuti murume wangopfimba kana kuti musikana kana kuti wachiva, handiti musikana wangochiva out there, chinobva chatoya chopfeka fesi yemunhu uya uya. Kana watomboona masikati even usina kumupfimba kana kuti usina kumuchiva, chinopfeka fesi yemunhu uya uya chotouya chakutodanana newe usiku. Saka zvakatonyanya, kune varume vakawanda vane matambudziko iwayo, and zvinokanganisa mukati kune vamwe vakatoroora but vachitomendwa nemaspiritual wives, zvokuti kana zvaitika zvinhu zvezviya vanonetsana nemukadzi mumba, munenge musina kuwirirana kwakanaka, handiti, uye pfuma inongoparara parara nenyaya yekuti chinhu chiyachechi chiripo nekuparadza, handiti. Saka ndo mafambiro azvinoita, zviriko zvikwambo zvechikadzi zvinoshandisa vanhurume. Ndinhu zvacho mangoti zviti ndeapi masigns aungaoni semurume kuti inini ka either ngatiti masigns aunogona kutanga kuona usati waroora ndeapi kuti inini ka izvi zviri kuitika mukati meupenyu hwanga ndozviri kuita kuti nditiradze kupinda mumba? Right. Kazhinji kuvanhu wechirume chinhu chaunosanwa kuona, ukangoona chete uchingorota kana kuti uchirara nemusikana in your dream, bva watoziva kuti wakatopiwa chikwambo chechikadzi kana kuti mweya wengozi wechikadzi wakateketererwa kunzi ndiye murume wako watadini watakupa. Saka zvinhu zvokuti unosanwa kubva wachenjera ipapo wototanga kutosika help, handiti, kuti ubatsirwe chimweya ichocho chibviswe pauri. Ngatiti manje waane mudzimai wamukati memusha, zvinenge zvakuitika muwanano menyu zvaunobva waziva kuti pakati pangu nemudzimai wangu pane chimwe chinhu chiri kuita kuti tisagarisane mushe, ndezvipi? Right. Chinowanzoitika kuita marry and remarry kuvanhu vakadaro, haagari nemukadzi nekuti chikwambo chechikadzi cheche chinenge chichirwa, handiti, pakati pavo
zvakanyanya ende zvichinenge chichingotsvaga kuti uramba uchiita marry and remarry uchingopinda marelationships akasiyana kusvika mukufa usina, nekuti chinomisa imba hanzi musha mukadzi handitika. Saka chinomisa musha kunge une mukadzi wako mumwe chete muchironga nokuti poucharambana neuyu achatora zvaachaenda nazvo handiti, wakusara uri pazero uchatora futi mumwe pomuri kurambana neuya achatorawo zvaachatora achienda nazvo. Saka unogara uri munhu asina kana chaainacho, uri munhu anogara ari pakutangidza upenyu kusvika mukuchembera kusvika mukufa, nekuti imhiko inenge yakatoiswa uri mukomana kunzi uyu asanokuita mukadzi. Ende kazhinji kacho mukoma Robert inyaya yekuti vamwe vacho vanhu wakuti vanenge waonekwa mukati medzinza kunzi chipo cheumambo kana kuti chemagarikwa cheuvhimi ushavi hwakakura hwedzinza huya hwacho, kwete izvo zvinozopatsanurwa kune vamwe zviri pauri handiti. Saka zviri pauri zvavanoita vanotofamba, iwe pamwe uchiri mukomana wotofambirwa wogadzirwa uchibva wanzi kuti tinge isusu tichishandisa chipo chake ngatimupei mukadzi handiti wechikwambo anoramba achimukanganisa upenyu hwake kuitira kuti isusu tinenge tichishandisa chipo chake. Anongoramba achirwisana nezvinhu zvemadzimai izvozvo, isusu tichishandisa chipo chake. Saka ndo imwe secret iripo pavanhurume vanoshandiswa nemweya yezvikwambo zvechikadzi izvi. Pane here pekuti mudzimai wako anogona kuona kuti nemurume wangu ka zvimwe zvese zviri right, asi marriage haisi kushanda, mudzimai opika masainzi aya obva ati kune murume handi, nekuti varume kazhinji sekutaura kwamaita kuti kanenge wakanzi uri murume wechikwambo havanyengerere, vanobva kuti ina handinzaro, ndakaramba kutanga akaenda, ndakaramba uchitwa akaenda, iwe ungazoti chipa unoenda futi ndikuita ndikurora. Saka iwe semukadzi bositira kuti ubatsire mumwe wako, pane here masainzi aunogona kuona kuti murume wangu ka pane chiripo paari chinoita kuti mumba medu so tiparadzane? Yes, zvinooneka. And kana zvaoneka zvinhu zvauda kuti uchitotora action handiti kuti mutsvage kuti abatsirwe handitika chimweya ichocho chisati chaparadza futi handitika relationship yenyu, because pane masigns anoitika ekugona kuti kana kuti kukonana nekanhu kasiri worth kunge vanhu muchitopopotedzana kutotorana zvokuti munogona kuita 1 week musingataudzani handiti. Zvinhu izvo ndo zvimwe zvinhu zvinofanirwa kunge uchiongorora semunhukadzi uchiona kuti izvo hazvisi normal handiti. Kanyaya kadiki kekungonzi kana kuti manonoka kugadzira hembe dzangu dzandandoda kupfeka, kana kuti manonoka kundigadzirira breakfast ndanga ndichida kubuda, yobva yaita nyaya ye1 week kana 2 weeks. Vanhu votorara umwe akatarisa handiti. Ndo munhu pamusanwa kuona kuti mweya, pane chimweya chiripo chiri kuita kuti isusu titadze kunge tichigara tichifara mukati memba. Yes. Ngatiti mukadzi apika tuma-attributes tuoto kuona kuti baba vaka pane zvakavagara, approach yaangashandisi isingatrige futi violence imo, because makaona anogona kuuya kwavati Robert iwewe zvikwambo zvinokunetsa unofanira kungochibatsira zvoti panogona kuti taundi pa. Saka approach ingashandiswa nemunhu wechidzimai kuti abatsire mumwe wake kuti azvinzwisise, azvigamuchire kuti vazotanga kufamba vese, kana kuti angoti chimbofambawo angaite approach yakaita sei? Right, ina approach yandinoona yakanaka isingazokonzeresi, nekuti chikwambo chacho chakangwara futi chinogona kubva chato iwepo uri kupa good idea iyoyo kuti kana kuti umwe wangu ngatifambei, chikwambo chacho chinobva chamupfeka kuona kuti kakadzi akakuda kungwarisa, kakuda kusunungura munhu handiti. Saka anogona kubva atotanga kutokurambira kuti kana kuti handidi kufamba zvakadai handiti, kuti zvikonzerese noise, then at the end of the day hapana chamagadzirisa handiti. Saka ine ndinoona kuti approach yakanaka ndeyekutaura nemumwe wako kubvira kumashure uchimuonesa kuti umongotarisa uone kuti mamarriage awapinda mangani achiparara, marelationships awapinda achitadza kunomira kunopinda muwanano
wona awanda handiti nawo ndakuona isusu futi mukati memba yedu ndakuona sekuti pane zvinhu zvaakuitika zvokuti tinogona kuparadzana handiti hausi kundiona pane pandiri kuona sekuti hausi kundiona samudzimai wako hausi kundikoshesa pane pandiri kuona kuti kana kuti ndikataura chimwe chinhu unogona kundipindura rafu pane pandiri kuona kuti kana kuti ndikakanganisawo kanhu kadiki semudzimai wako inobva yatoita nyaya ye2 weeks handiti saka hazvisi normal ndafunga kuti dai tanga tambobuda tangofamba handiti tamboona kuti chii kana pane zviripo wobatsirwa mwangu kana chibatsirwa tese tobatsirwa pamwe chete handiti uchitaura muzvakanaka indinoona kuti by so doing kana ari murume anoda kubatsirika achitiwo aiwa inini wondaneta nekungoramba ndichiti one relationship after another rega ndifambe then vanofamba pamwe chete munhu wodi obatsirwa zvinoita here kuti if mukadzi waona kuti ndo zviripo ngatiti wazvipika vakadzi kazhinji matambudziko kungave kana kana kwadokta kana kungave vakadzi kazhinji vanonzolidha panyaya idzodzidzi ngatiti mukadzi afamba auya kune maapostol ane zvaativererewo handiti auya kuzobatsirwawo pamwe zvichida zviromunetsawo semunhu wechidzimai popa papikwa nyaya yekuti ndiri kuona musha wako usina kumira ndiri kuona musha wako waparara nekuti murume wekwako ane mukadzi wechikwambo waakapiwa mukadzi anogona kubatsirika here kuti zvigozokasiketa kunobatsirawo murume kana kuti murume agozozvigamuchira kuti zvechokwadi ngatifambe right pane pamwe pakuti mukadzi anogona kutaura kuti zvinhu izvi yes ndakazviona handiti kuti ndo zvitoripo pamurume wangu but kufamba hadi handiti makona isusu tinokumbirira manje ndo mabasa ekukumbirira kuti minamati yetinopa mukadzi wawo paanonoshandisa mumba handitika murume wake agone kuzobvuma handiti murikona agone kuzenge achibvuma kuti iye paanoshandisa minamati yake paya then ozotaura nemurume wake zvinobva zvaita nyore handiti kuti vazenge vachiuya vari pamwe chete nekuti chimwe chinhu futi chandakaona mukoma Robert ndechekuti pakufamba ipapapa ndo pamwe pane nyaya pari kutoputsa futi dzimba handiti right mataurirana imimi nyaya yekufamba murume anoudza hama dzake uko handiti ka audza hama dzake hama pamwe dzatogarawo hadzisi kuda muroora handiti zvobva zvanzi handei kuna madzibaba vari kwakati kuna madzimai vari kwakati handiti kuna mbuya kana kuna sekuru vari kwakati handei iko kuti tange tafamba handiti sefamily tiri tega asipo right hama dziya dzinotanga dzafonera muprofita nekuti wagara vanozwana tiri kuuya nehanzva dzedu iya chichi saka minoda kuti mubva maitaura kuti mukadzi wouyu naye haaite handiti chikwambo chatotungamira chiya chiri pamurume kubva chanoparadza handiti muri kuona wazosvika kuya kuya muprofita anotosvika baba zvikona upenyu hwenyu zvakadai zvakadai mukadzi womuna yatopiti kugurwa nyaya saka chikwambo chiya chinoramba chiripo pamurume yachakatowanda chakadaro murume achauya achatorambana nemukadzi wake kana kunetsana kana kusikotora zvinhu zvake obuda oenda manyeberwa handiti chiprofita chenhema kuti chikwambo chiri kutungamira pamberi kuparadza handiti muri kuona saka kazhinji inini ndichiwanzokurudzira kuti mumba kana mune problem yekuti angava ari mukadzi ane spiritual husband kana kuti murume ane spiritual wife pane zviri kuitika zvamusi kunzwisa fambai mese kuitira maprofita ayaya ane mweya yekuparadzanisa pane vanhu vari kufamba nematare ekutoparadza mafeminist instead yekuvaka saka vanhu vakafamba vari tu zvinobatsira nekuti chimweya chechi amunenge matochikunda munhu anosvika haazotauri zvinhu zvekuputsa anogona kutoa kuti pane mweya uripo muda kubatsirwa handiti muri kuona ngatiti muri vakomana mudzinza menyu munogona kunge muri kana vakomana 5 vana vamunhu mumwe chete asi mese hapana kana 1 atomboroora kutoti atomboroora akaenda hapana kana 1 atomboroora tingati izvi zviri connected kumaspiritual wives here kana kuti panewo zvimwewo zvinenge zvichiitwa nevedzinza zvinobva zvaita kuti vana vanhingi vese vakomana hapana kana 1 akaroora right kazhinji kacho hunenge huri ushereketwa hwaitwa mukati medzinza handiti asi pato rinokada kuzotarisa
deep mumweya panenge pane ngozi kana kuti yemunhu wechikadzi anenge akaparara mukati medzinza iroro handiti kana kuti urombo hunenge hwakatoitwa mukati medzinza iroro handiti then zvoteketererwa kunyanyanyanya mafamilies vanenge vachiti vanenge vane vabereki vokuti vanenge kuti tiri kunamata kazhinji kacho ndo zvandiri kuona panapa ndo vane vana vari kuzoteketererwa mweya iyoyo yengozi inenge yakaparwa mukati medzinza handiti zvozotanga kutambudza kuona kuti vana vaya vese vakadaro vari 5 hapana kana ari kukwanisa kuroora kana kudii kozoita chimwe chinhu mukoma Robert chandakaona futi chekutoti kuroyiwa chaiko pasina kuti pane mweya wechikwambo kana kuti mweya wengozi ndimaigura wachiva handiti vana vemunin'ina chaiko zvisiri zvokuti ndezvemudzinza mevana kuti ndekwenyu imimi handiti kwana tapfumanini but kwana mai venyu vane mukoma kana kuti vane munin'ina akavamaka akavavenga handiti ari kuzodza kuti vana ava vaabereka hapana chandoda kuti avane mavari handitika vana ivavo vari kuroya chaiko handiti muri kuzona voroya vana votosungwa havazvari kana kuti havarori kana kuti havarorwi zvatoitwa kana kuti nekusaidhi kwamai kuhama dzamai dziridzo dzatoroya kungoita shaisa nekuda kuti hama yavo inge achichema musodzi achifrustratika nguva nenguva kuti nhai vana vangu kochi ndakati ndaberekawo but hapana ari kuroora hapana ari kurorwa hapana kana ari kushanda basa svino rekuti ndinenge pamwe unotozona kuti umwe mubereki ndiye ari kuramba achitora mari yake muhomwe kubatsira varume wakuru wavo kuma-40 years 50 years tichitasa pamunhu wechirume ngatiti wapiwa spiritual wives spiritual wife akupa wacho chii chaanenge achibhenefita ndiye akaita aitigadzira metsi dzake dzose chaanenge achibhenefita iwo usina kuroora kana kuti gare nemukadzi auya apinda buda iwewe chaunenge uchibhenefita chii right chinenge chiitika paya anenge achitobhenefita kutambudzika kwenyu nhamo yenyu hungave urwere kungave urombo hunenge huri mukati memba yenyu iye zvinenge zvichimubhenefita pakuti anenge achifara achitoseka nokuti mweya weuroyi negodo hunenge huri mukati memunhu mona mukoma Robert zvinofanana nevanhu vavo kuti vanongoda kungotaura nyaya dzenhema pamusoro pemunhu kusocial media handiti kungoda kusvibisa zita remunhu handitika but chaari kubhenefita out of that hapana kunze kwekuti anenge achikuti yes vanhu vanongotoshandiswa nasatani mai handiti muri kuona kungoti yes ndatongoti ari kunyanya kukomendwa zvakanaka stereki ndatongototaurawo negative comment anotonzwa achizvikwenya achizvitswinya kuti achiva handiti muri kuona vanhu vanoshandiswa nasatani vanhu vanoshandiswa nemweya yakaipa handiti mweya yechiroyi mweya yegodo chete kungogodokera kuti vararamirei zvakanaka muri iyi handiti kunyange kuno mumwe anouya panapo kuti anototaura kuti mugoona kuti vana ivavo kana kuti vanhu ivavo kwaba mukuru kana kuti kwaba mudiki ndinovabatsira but ndakusiti pesa pandiri kufamba ndivo vari kutobatwa kuti ndo vakatosunga pandakavapa mari pandakadai ndo vakabva kusunga mari yangu handiti muri kuona saka mweya wechiroyi nekungove negodo handiti nekungove ivhu kunenge kuri mukati mevanhu hapana chaanenge achibhenefita semurume ndezvipi zvaungaone kuti hausati waroora but handikwanisi kana kufimba musikana kana kuti zvii zvaungaone kuti ininika why bhozi pamwe unogona kuona kuti mukomana akasvika financially stable ane zvese but achikudzati hainini kana musikana ndina handiteni zvemagirlfriends ndezvipi zvaungaona kuti wega semunhu nekaupenyu karo kurarama ika uzvibvunze wega kuti sei inini ndisina kana girlfriend right zvimwe zvacho mukoma Robert zvinodependa zvinenge zvakuda kuti munhu ataure mareasons ake handiti because pane vamwe vanhu vokuti anogona kutaura kuti inini ndiri kunonoka hangu kuroora nekuda handiti nekuti ndoda kubhotanga ndasimudzira masiblings angu nevabereki wangu then ndozoita zvekuroora izvi
because munhu anozva kuti akaroora handiti yato imwe family yawakutotanga yekuti iwewe hauchatangi wamhanya ukoka usatoona kuti mumba handiti mune hupfu here handiti hautangi wamhanya uko handiti kuna natete kana kune vaning'ina kana kuna wakoma usatoona kuti mumba umu magetsi atengwa here handi muri kuzvona saka pane vamwe vanhu wokuti anotanga aona kuti chinhu chemarriage its a commitment yekuti inini yatoo family yandakutotanga ndiri suppose kunge ndichimira ndichiita zvese mukati memba sababa handiti at the same time kune family iyo handiti mandakaberekwamo mekuti vanenge vane tunhu twautwa kuti toda kubatsirwa nezvakati toda kubatsirwa nezvakati saka munhu anogona kutanga aona kuti inini rega ndombomire kutanga ndamhanya kuroora nditange ndasimudzira mhuri vana vababa vangu then nevabereki vangu then ndozoroora ndakuzwa kuti uku kwastable havachazondinetsi kana ndaane mudzimai wangu ngatiti hauna maresponsibilities awamataura asi kuti upinde chite murelationship makata right chimwe chinoitika mukumarobert ndechekudai like nowadays varume vamwe havachade kustresswa especially panyaya dzemari apa pakunzi mangwana chakati ende pane vamwe wakadzi vava kuti anokeja munhu zvaizvo kuti wazotamba nokuwo kana kunwa dringi chaiko kunzoko haakwanisi kunwa dringi handiti saka pane varume vakuti anozoti ndinombotanga hangu ndaenjoya mari dzangu handitika ndozoroora kozoita vamwe wokuti inenge itori issue iri spiritual handitika yekutoti munhu uyu pane zvimwe zvinhu zvokuti kana kuti ane mudzimu uri paari uri kumusungira izvozvo zvekuti asati ange aroora atanga ambogadzirisa nyaya dzechipo chiri paari handitika then ozopinda muwanano kozoita vamwe wokuti akatogadzirwawo zvake handiti akatongosungwa kuti uyu haroori handiti asi manheru anenge ane wakadzi usiku vanhu uya usvikupedzerana naye manheru akarara ndovanada kuti iye aone kuti hongwata maresponsibilities amataura aya handina zvimwe zvinhu asi kuti ndingoita relationship chete nemusikana anenge achita kakushaya hanya kuti anokupa maexcuses mamamitaura ini ndingombochengeta vabereki vangu vachibereka toti hapana kanja tiri kutombowana kubva kwaari asi ndo excuse yaanogona zachi kupa kuvamwe kuti ko shamari chiko chikunisa kuti shamari kumba kuti dambochengeta vabereki vangu vabereki vatoti akatoya kunoku totomba mari ebhasi haungaoni here zvinhu zvakaita sezvokuona kuti ininika pane chinhu chiri mukati meupenyu hwangu chiri kundidzividza kuti ndisati marelationships right vamwe vacho havazvione mukumarobert nekuti ndo paanenge akatogadzirwa napo kuti angozviona kunge zviri normal but vanhu imi ndimune chinoti makore emunhu afamba handiti chii chiri kuita kuti asaroore vamwe chaiko mukumarobert vari kukejwa mumachechi mavari kuenda nenyaya yekuti anenge ane mari aonekwa kunzi ane mari kudaro papa vanenge voda kuti vagare vakamukeja handitika kuti ndiye anenge ari ukada kutarisa vanhu ivavo ndiye anenge achinyanya kunzi ndiye aita ichi chinhu chihombe gore richinopera atengera mufundisi papa mota yakadai yechristmas box saka munoona kuti zvinhu izvozvo izvoka zvinhu zviri kupa kushungurudza kwakanyanya kune vamwe wakatoenda kumachechi vaine vasikana wavo wakonge vachida kutoroora vakadzi vangu vachida kutoroora but vakatorambana vaenda kuchechi kuyakuya uko nenyaya yekuti wangoitirwa chimwe chipureya chawaitirwa chawasina kunzwisisa wobva watorambana handiti munhu iyeye handiti kuti azonoroora pane zvavari kuitwa mumachechi imomo kuti even kuvakadzi chaiko kuti abva azotadze kutoroorwa kana kuroora especially kana waone kunzi vane mari ende vanokanda chaizvo mari muchechi because munhu angazwa kuti munhu yakazoroora patina yacharoora ichagona kuti umwe wangu kwete mari inenge iri kungoperera kuchechi ngatibudei kuchechi uko saka vanomeka sure kuti vanhu ivavo havana kuroora ende vanenge vakupiwa zvikwambo zvemuchechi imomo nekuti vanhu vanozviita vanhu vakatoromba vanhu vemachechi vavo vanenge vakaromba kurombera chaunga chichi
mukati memachechi avo. Saka ukada kuzozvitarisa vane zvikwambo futi zvavari kupa vanhu mukati memachechi kuti zvinge zvichivashandisa. Bhozi munhu ukapedzerwa shungu wakatorara kuchiedza uku hautomborina basa, unenge kuti unenge wakadzivisa unotosemesa, unenge kunonge varume wese unotosemesa. Aya, muri kuzvinzwira tiri kutaura naApostle Monalita. Nyaya yatatanga kutaura nezvayo nhasi ndeyekuti nyaya dzatiri kungonzwa dzakawanda ndedzekuti mukadzi ane spiritual husband. Tikati aya, koko varume zvakambomirawo sei? Havanawo here ma-spiritual wives? Tiri kutaura nyaya iyi naApostle Monalita, ndo vari kutipa dzidziso iyoyo. Rekatimbotaura namukoma Derek timbonzwawo kuti matambudziko avari kusangana nawo mukati meupenyu hwavo akamirawo sei. Mukoma Derek, hanzi makatokwira bhazi mukati aiwa regai ndimbonobatsirwa, zvinhu zvanga zvaita sei kuzoona murume akuti inini regai zvangu ndidzifambire kana akutaura upenyu hwenyu hwanga wamira sei mukoma? Zvinhu zvavo zvakaoma, zvakaoma, asi kuti chakaitika ndechekuti kuburikidza nekuteedza masocial media iyaya ndakazokwanisa kunge ndichisongana naApostle pasocial media. Ndobva ndatora namba dzavo ndakati aiwa nekutaura kwavari kuita nezvandiri kusangana nazvo ndo ega munhu angakwanisa kundibatsira, nokuti ndanga ndazama kwakawanda wanda kuti ndikwanise kubatsirika, asi zvanga zvisiri kufamba zvakanaka. Asi pandakazenge ndichizotaura naApostle vakati aiwa une mutambo webira uriko, kana makasununguka munokwanisa kuti musvike panzvimbo iyoyo tizoona kuti zvakamira sei. Aiwa mutambo ndakafarira, ndakati aiwa ndichadi regai ndisvike, ndakati aiwa regai ndipinde munzira. Ndakananga kupi? Ndakananga kuno. Kana muchiti zvinhu zvanga zvakasunga, chii chakanyatsosunga? Zvii zvaitika mukati meupenyu hwenyu zvatati apa uyu ndio unonzi mweya wakaipa uri kusunga, kana kuti pane zvandiri kuitirwa mukati meupenyu wangu zvekuita zvinhu zvangu zvanyatsofamba zvakanaka? Chinhu chinoitika ndechekuti paupenyu zvinhu zvizhinji tinozviona kuburikidza nekuhope. Zvimwe zvacho zvinenge zvichibudikira sekuratidzwa kupi kwatinenge chiitwa kuona kuti hazvishuwa mamiro akaita zvinhu pane marwadzo makuru ende ndichitomafila. Mamwe ndindosangana nawo miedzo yakawandisa yakanga ichingoita kuti ndingova munhu asisina gwara zveupenyu, nekuti kwandaibatsirwa nekuti kwandaenda vanga vasingandibatsiri kuti zvinhu zvangu zvisaruke sekusarukira kwazvakaita kubva zvandakasvika pano, kuburikidza nyangwe kuhope dzangu zvinhu zvakundiratidza kuti aiwa machena, nzira yakachena. Ndosanga kuti kwamaibatsirwa zvomboti zarukei mbichana zvozota sezvozotanga futi. Tinoda kutenda kune vanhu ivavo. Chamakazoona imimi chamunoona kuti zvandakabatsirwa nemunhu uyu hongu akandibatsira zvakati tambanukei, asi mabatsirwa andakazoitwa naApostle pane kamusiyano kamakanotisa imimi ndekapi? Kamusiyano karipo nokuti dzimwe dzenguva hope dzandaisangana nadzo ndanga ndisingakwanisi kundisanangurirwe gwara nenzira, asi pari zvino apa pandakauya panapa pandakatanga kugara pano ndine hope dzandakange ndichivarondedzera Apostle nevekwangu wadzimwe wekwangu vachiuya vachitaura neni nzira negwara kuti zvinofanirwa kuti zvifambe so, zvinofanirwa zvifambe so, ende uyezve nemabasa andinofanirwa kunge ndichiita ndiri kumaona achitoitika chaizvo zvandanga ndisingakwanisi kuti ndione, because ndaingoona kuvhiringwa chete nguva yose yanenge ndichibatsira kumwe. Kuno kumakauya mega kana kuti makauya nemhuri kana kuti makangoverera mukati rega ndifambire zvekwangu chii? Hai, ndakauya ndega. Munokuya mega sei tadza kuya nemhuri? Zvanga zvakasunga imimi mega here kana muchitarisawo dzimwe hama dzenyu dzakatambanuka here mukati meupenyu? Hama hadzina kutambanuka, ndinofanirwa kudzitambanudzira. Saka ndinofanirwa kudzitambanudzira, that's why ndichifambira nyaya dzacho ndirini, nekuti nyaya dzacho hadzidi hama dzinoda inini kuti nditambanudzirewo vamwe vararame zvakanaka. Saka ngatiti kune vamwe dzimwe hama dzenyu dzisingatendi mune mabatsirwo amakaitwa, advice kana dzidziso yamungavape ndeyekuti chii kuti zvinhu zvavo zvitezi zvitambanukewo? Aiwa, ine advice andowapa ndeyekuti chinhu chikuru chatinofanirwa kuita mukati meupenyu, tinofanirwa kutanga kugadzira kwatakabva, nekuti vakuru vakataura vakati
nasakwa unobva kwaunoenda usiku hauzivi zviriko. Ndo zviri kuitika kuvazhinji. Saka vazhinji tiri kutanga kuenda tisati takadzisa kwatiri kubva. Saka zvakanaka kuti hama dzangu tinyatsoona kuti kwatakabva hatina zvipomerwa here nemhosva dziriko, kwakachena here, naizvozvo zvedu zvinotifambira zvakanaka. Musi webira uyu zvakanga zvakamira sei? Ndimakanga maripo takanga tisipo. Zvakamira sei musi webira? Kwanga kusingada mwanonzwa. Bira ranga rakanaka zvisingaiti. Kwainakidza zvisingaiti. Takaona sununguro ichiitika kuvanhu vazhinji vaivapo ipapo. Vazhinji zvipo zvavo zvavaiva nazvo zvaitaura. Paibatwa basa rakanga richinakidza kuona kuti aiwa zvishuwa tasvika pazambuko padzikinuro patsime reupenyu. Ndanzwa muchiti makabva kuSouth Africa. Nditi upenyu hwekuSouth Africa muchitaura nevamwe venyu vamunoona hwakamira sei kuzvizvarwa zvemuZimbabwe zviri kugara kunze uko? Upenyu uko hakuna kuti mirei zvakanaka, nekuti kurarama kwatinoita kuti tinongorarama tiri vanhu vekutya nguva zhinji, nekuti vazhinji vedu vari kuSouth Africa havana mapepa akakwanisa kuti vange vachigara munyika iyoyo. Saka kana paine zvimiro zvakadero kusununguko pane pasina. Nechingori kuti ukangoona mupurisa utotiza uvanda. Maita basa mukoma. Ndimukoma Derek watanga tichitaura nawo. Regai tidzokere kuna Apostle Munandita tipedzise nyaya iyi. Tiri kutaura nyaya yemaspiritual wives, kuti varume aiwa tinoona kazhinji vachinyanyosarira kana kuti havaone matambudziko avainawo mukati meupenyu hwavo, kuti chiko chiri kumboitika mukati meupenyu hwangu, seiko marriage yangu isiri kunyatsofadza, sei ndiringoti ndikapinda ndikabuda ndikapinda ndobuda. Apostle vari kuti zvinoitikawo kumunhurume kuti unogona kunge wakagadzirwa uine spiritual wife yawakapiwa iwewe kuti aiwa regai timupe mukadzi waanenge achigara naye. Vakadzi vese vanouya ipapo vanenge vachirwiswa vachibuda. Apostle, handei manje munhukadzi mwanasikana, handinyatsonzwisisa iwo maspiritual, takuenda kuspiritual husbands anopiwa vanhukadzi, unenge uchinzi kuti uite sei? Noti kazhinji tinoona kuti haurorwe hauite sei, asi unenge une murume waunenge unaye. Chinangwa chekupiwa murume ndechekuti uite sei? Right, chinangwa chekupiwa murume hushereketwa hwevanhu vakarumba. Handiti iwewe paunopiwa chikwambo chechirume ichi kana kuti chikwambo chechikadzi, unenge uchitorerwa, handitika chiraramo chako chichienda chichinoblesa vamwe vanhu. Handiti tomboti nhasi inini ndiri suppose kunge mangwana ndanga ndiri kutenga ndege yangu, handitika chispiritual husband chacho chinobva chatouya chikarara nene zvinhu zviya zvatodhakwa, meaning munhu wendichazonzoti atenga ndege ndiye uya akandiisa chispiritual husband. Handiti saka ndo mashandiro anoita chinhu ichi, kuiswa chinhu ichi kuti iwewe wakutoraramira umwe munhu, wakutoshandira umwe munhu iwewe upenyu hwako. Handitika chinhu ichi chichikuita pachiri kuita mukadzi kana pachiri kuita murume, zvakanaka zvanga zvichida kuuya kwauri zvakutoenda kumunhu uya akaromba zvikwambo zviya. Yes, ndombozwa pamwe kwatinombofamba uko, pamwe vachizobuda vachinzi either ndaamai vanenge vakupa mwanasikana wavo chinhu ichocho, ipa vanenge vada kubhenefita chi, iwe murume vanaye vakatozvara vana vakutsvaga chimurume chavanopa kuvana vavo, ivo vanobhenefita chi ari mai vekubereka. Dzimwe hama togona kunzwa kuti ndo zvavanenge vada, ko kana ari mubereki wekubereka ngavanga vebaba vanga amai, baba vari kupa vana vavo varume, vanasikana vari kupiwa chi varume, vakomana vachipiwa vakadzi, munobhenefita chii pazvinhu zvakaita saizvozvo? Right, zvitoriko zvakatoti one day zvevabereki wekuti vari kutoita vana vavo vakadzi vezvikwambo kana kuti varume vezvikwambo. Reason kuda chete kupfuma one soft life iyoyi
inenge iri kudikwa kuda kunzi tisu angave maposition avanenge vari kuda mukati menzvimbo dzavanenge vari handiti vanoenda pavanoenda payapa kungave kun'anga kwavanenge vaenda unoudzwa unzi iwewe kuti zvinhu zvako zvitokuitira uyezve kuti chiraramo chako ugone kuzorarama kusvika kuchembera unosanwa kutenge uchiinitiata vana vako handiti ndo vanosanwa kunge variwo wetinogona kuti tinge tichiita izvi handiti uchishandisa vana vako avo kuitira kuti iwewe zvinhu zvako zvikuitire zvakanaka. Saka iwewe pakuwana kwako unozenge uchingovabatsirawo utwo netutwo twavanenge vachida, asi havaroorwi kana kuti havaroori, vanongomitisawo vachiunza vazukuru chiipamba. Unozoona futi kuti kacheni ketuzukuru twacho futi tunenge twane history futi yekushandiswa futizve nezvikwambo zviya zvana sekuru nagogo mukati memusha. Chinhu chakaipisisa zvikuru chekuti munhu iwewe vanoita zvezvekuti hanzi ihuku yazvidyira mazai ayo handiti, but chinhu chakaipa chekuti unobereka vana wounozopa kuzvikwambo nenyaya yekuti uri kuda chete iwewe kuonekwa nekufuma zviri very fast. Ndo nyaya inenge iripo iyoyo iri kuita kuti vabereki vapedzisira wakushandisa vana wavo. Kune vamwe vanoshandisa vana wavo zvokuti vana vasikana vanobleedha nani stop vana vese kuti vari 5 mumba. Mukomana Robert zvinhu zvandosangana nazvo zvakaoma. Vana vari 5 mumba vasikana vese vanoramba vachipinda period vatonzwa nekuwedzerwa ropa nekuwedzerwa ropa, but baba namai vari kuti hanzi tinonamata. Zvinopera hanzi vanotoenda kuchechi chaizvo, vanotonzi mapureya warrior kuchechi. Wakatanga kuti nendimidzi hanzi hamuzombowadimi, munoti mawana vana mai Maria Musandi, but vane vana 5 mumba vari kunwiwa ropa nezvikwambo zvavo ivo zvavari kuziva, but vari kuudza vana kuti tinongonamata. Vana vakati ngatifambei, vana vacho vatosvika kutokura handiti, vari kungobleedha, kuroorwa havasi kuroorwa, vari kusangana nemadisappointments chete, vana vese 5 vasikana. Ngatiti muri mumhuri mumhuri unaza kuti upenyu hwedu hauna kuita sei, hauna kumira zvakanaka, zvichida pamwe baba namai vanogona kunge vakaita sei, vakatotsakatika. Asi unonzwa mumhuri imomo munenge muri divided. Kana muri 6 vamwe 3 vanenge vachibvuma kuti ngatifambe, vamwe 3 vachiramba kuti ngatifambe. Chii chinokonzera kuti mhuri musabatani kuti mufambire matambudziko anenge achinetsa mukati memhuri? Right. Chinhu chekutanga ndechekuti 1 munogona makashinirwa newe kune imwe family handitika vanenge vatoti waseta chakaipa mukati mefamily yenyu Robert, ndewe kwana bamukuru kana kwana bamudiki kana ndivana tete handitika, waseta chinhu chakaipa mukati mefamily yenyu kuti hamufi makabudirira, hamufi makaroorwa kana kuroora handitika, right. Vanoisa mhiko yekuti toda kuti vana vasabatane handitika, kana kutozopedzera makufungirana pachenyu nekuda kwemhiko yaiswa newakaipa handiti, nekuti vanoziva kuti mukabatana aiwaka muchakunda handiti, muri kuona. Saka panoiswa mhiko yekuti musabatane uye musaite chinhu chimwe chete handiti. Point number 1. Point number 2, chimwe chinhu chinoita kuti vanhu toti vari 6 mumba kana 7 wozona kuti 2 ndo vari kuda kufamba, vari kubatana wachifamba wakadaro, vamwe vese avo vari kutaura kuti aiwa isusu ini ndinonamata, umwe akati ndiri kuchechi ndine ndaibvumi zvakati. Ukazoda kuzvitarisa mudare remweya unogona kutoona kuti pakati pevanhu ivavo vari kuti chechi yangu handibvumi ndo vakatoromba zvinhu zviri kukanganisa vamwe mukati memhuri, because kana iwewe makachena handiti chinokutadzai kuti mungofamba horaiti matimime munonamata handiti, kuendaika kuvanhu vanoita zvechinamato handiti, mufamba muri pamwe chete munonzwa, even kana mukatienda kun'anga chaidzo kana kumasvikiro handitika, hazviro kuti mapena unobasa mushonga, kunonzwa kuti chii chiri kuitika mukati memhuri yedu
kuti isusu zvinhu zvirambe zvichidai kana kuti muchifiwa kana kuti tisaroorwe kana kuti vasikana vari kudzoka vakomana vari kurambana nevakadzi vachingodzoka pamba, nokuti pane vamwe vanhu kuti vakatoisirwa mhiko dzekunzi vese vachadzoka pamba handitika, ende pamba ipapo pamushepo ndo pane pakatoiswa mhiko handiti kuti vese vachadzoka pai vachadzoka pamba handiti. Saka kana mukasafamba pamwe chete zvarova kuti mukati mevari kuramba kufamba mune nhubu dzirimo. Ngatiti munhu ayazobatsirwa takatarisa panyaya yemaspiritual wives and spiritual husbands. Apostle Maoya badare maribata maona zvechikwadi ndo zvikuitika mukati meupenyu hwako. Maoptions aripo nemabatsirwo anenge achiitwa munhu. Ngatiti munhu ati inini ndoda kuti ndizvidzokere kune munhu ari kunditadzira. In short vanoiti back to sin. Takatarisana nemi apostle. Maoptions aripo ndeapi uyewo zvakare munoita here back to sender inenge yakumbirwa nemunhu anenge ayazobatsirwa. Ainene back to sender ndinotoita handimbotoregere because mona kuti chii mukoma Robert muroyo ukamuregerera handiti anokudonhedza iwewe handitika iwewe. Chinhu chandinoita ndechekuti tine matare edu etinobata handiti ekuti munhu zvinomudzokera handiti iye akazviita handi hatisi kuuraya hatina kumboti tipei mazita avo handiti but isusu tiri kugadzira auya uyu kuti zvawakaitwa handitika ngazvidzokere kwazvakadii kwazvakabva kana kuti kwazviri kubva handiti. Saka ndoye tinoti back to sender iyoyo handiti hatisi kubaya munhu netsono isu hatisi kubaya munhu nepfumo handitika but tiri kubata remunhu auya chitaura kuti iwewe taura kuti angave ari ani hama kana mutorwa akandiitira zvinhu izvi ndiri kuti ngazvidzokere kwaari aone kurwadza kwazvo handitika. Saka ndo maitiro atinoita back to send ende zvechokwadi unotochema chete. Ngatiti achema munhu ndazoona sarobari kuti hongu takadzosera but hama yangu yaita yatambura zvino ndingazoti ngaachibatsirwa here ngazvichibva paari here zvichisi zvingoparadza noti iwe unenge usina mweya weutsinye asi wakaitirwa utsinye nekuda kwokurwadziwa kazhinji nekuda kwemaemotions ndipona kuti ngachimbodzoserai ikoko but wazoona kuti handichada unoita sei ipapo. Right. Normally zvatinoita tinenge tichiona kuti mweya uri kutiti munhu muregerei akadaro here kana kuti ngareurure zvese zvaaita handiti kune vamwe kana areurura zvese zvaaita kune vamwe akuti aiwa inini ndapfidza hangu ndakuda kutendeuka handiti mune zvakaipa zvese zvandaita aiwa tinodzoka tinomubatsira futi zvakare tinomusunungura handiti zvinofanana nemukoma Robert nemunhu akanditadzira handitomborina nguva handibati chinhu handiti ndinotaura chete naMwari nevadzimu wangu kuti ndo zvamada here izvi kuti ndinzwai nemunhu handitika ende munhu anoitwa dzoto mukoma Robert mvemve ende futi vadzimu wangu naMwari vanotozotoda kuti ndisangane naye handiti ndosangana naye ende zvezvi kuti munhu anenge akutoda kutonzvenga kutodii ndositi hauziriwe ningi handini kochi handitika ende vamwe wacho futi potse nani bodo kunyepa senge ukandichemedza musodzi ukanonoka kuuya kuzozikukumbira ruregerero chete aiwa kana kufa inini ngerozi dziri pandiri kana kufa dzinokutongera nokuti hadzidi kundiona ndichishungurudzika nokuti ndiri munhu ane mwoyo wakanaka stereke mukati mevanhu but ukangonditadzira zvezvo kuti ndikachema ndikashungurudzika 1 week 2 weeks ndokotaura kuti asi Mwari munhu ndakamutadzira chii asi Mwari nevadzimu wangu munhu ndakamutadzira kuti andidai aiwa hashamo vanokupa yakanaka chaizvo asi kune vamwe vanouya ndozowagadzirira hangu nokuti vanenge vasinaka ngirozi dzacho chipo chacho handiti chekuti chinogona kungodzosera chega pasina zvawambobata uchiita. Saka mamwe ndinoenda kuvagadzirira manje back to sender iyoyo. Tichipedza program ino apostle ngatiti kune murume kune mudzimai ane spiritual wife ane spiritual husband advice yamungamupe kuti avhurike ndeyekuti advice yandinopa ndeyekuti ukaona uri murume mukadzi uri kushanyirwa nemukadzi kuhope wotoita bonde naye uri kushanyirwa nemurume kuhope wotobvuma bonde naye bvoza kuti upenyu hwako
handitika upenyu hwako hwakatsikwa nemuvengi, upenyu hwako hauna kutomira zvakanaka, handiti uri kushandiswa. Vaungozva kuti uri kutoshandiswa, hapana chaunoita mukati muupenyu chinozofamba zvakanaka. Unosanirwa kumhanya kusika help, chimweya ichocho chobviswa mukati mauri, worarama upenyu hwakanaka. Handitika aya mazvinzwira dzidziso kubva kuna apostol zviri kwauri kufuga kana kuwarira. Nyaya yatanga tichitaura nezvayo pazuva ranhasi inyaya tanga tanyanya kutarisana nevarume vari kusangana nemaspiritual wives. Kana muchangotibata panguva dzinedzi, rewind munzwa kuti nyaya yatangira papi, uyewo zvakare zvii zvaunoona kuti upenyu hwangu hauna kumira mushe munyaya dzemarriage kana dzemarelationships, wotsvaga rubatsiro. Sekutaura kwandaita, kana muchida kuona mamwe programs aApostle Monalita pano paSly Media, ingoendai paplaylist yaApostle Monalita, munonzwa maprograms ataita navo akawandisa. Unogona kuteerera maviri kana matatu pagove pane zambuko rako. Zita ndinonzi Robert Tafumani. For now, bye bye.